grade 2 andi taidezero maripotika nengi number 1 vakabva vati avhara musuwo ari kuzviziva ndakabva ndangosumuka kwakuita sei kwakutonanga kuti ndafara ipapo andauza ndakunda munhu 1 zvikanzi aiwa tunja usiriwe hanzi tunja usiriwe wavhara musuwo muomberere boko ndakaombererwa maoko nekuti ndakunda munhu munhu 1 asi ndandisiri munhu yanga ane nyadzi kunyanya andaimbonyara nezvandaita kusvikana nhasi andinyara nezvandaita ndokusvika ndipedze form 4 yangu. Form 4 yoyo ndakapasa shona ndine A asi zvimwe zvese aiwa mayu aiwa ndaishona ndakapasa saka imimi nagini mu WhatsApp group tiri vamwe chete. Ini ndonzi Silvester Tavumana ndiri mutori wenhau. Panapa tiri kunzwisisa kuti tiri kutaura nemunhu anonzi Tunje. Asi toda kuti muchingamidze vateereri pano pa Sly Media muvakwazise vave kuziva yakasike kutanga tichitaura nemi asi vamwe vakuita sevakukuziva. Chingamidzai vateereri vedu pa Sly Media. Vakadi zvenyu vateereri nevatariri vemuno muZimbabwe. Tinotenda zvikuru kwazvo. Isu tinoziva zita rekuti Tunje. Zita renyu chaicho rekuberekwa naro riri pa ikokeshi nderekuti mazoro kade zveikokeshi. Zita rangu rekuberekwa ndinonzi Lucky Kapia. Ndose rangu chaicho rekuberekwa ini. Vamwe vangadaudza kuti Lucky Kapia akakurira kupi? Lucky Kapia akakurira kumadziva kunonzi kwa Chidembo pamushawo kwa Kapia ndoko akakurira. Handiti. Nhoroondo yeupenyu hwenyu yakamira sei muchikura muriko kumadziva ikokoko muchidimbo kuti tizvosvika patave nhasi panapa? Nhoroondo iripo yakati kurei. Ndingati ndiri kumadziva ndokandikatanga kugara 1982 ndine 2 years ndokuzotanga kuenda grade 1 1985 ndichiendeswa kuchikoro nasekuru vazvara amai. Zvinhu zvangu zvakatiomei kubva tichitanga grade 1 zvanga zviri zvekutamburira sezvo yanga iri mhuri yairatidza kuti zvanga zvakaoma. Taizobatsiranawo dzimwe nguva ndanofudzirawo mbudzi vamwe ndapiwawo kamari ndanofudzawo mombe. Sekuru vari madonje vari machibage ndatengerwa kashoti upenyu uri kufamba ndiri kutoenda kuchikoro. Anambuya vandaigara navo vanga vari sekuru vangu vanga vakadzi vakati wandei asi ambuya vakakura vachindichengeta vanga vasiri amai vaamai kana kuti amai vababa vanga vangori ambuya mukadzi wani wasekuru. Aiwa ndaichengetwa hangu zvakanaka kusvika ndikure asi zvanga zvingori zvekuita zvekutamburira. Mataura zvekubhoti shoti ndazowana kashoti murikuda kuti makambopfeka zvigamba here? Zvigamba taipfeka chaizvo kwete zvekutamba ndo panga pari dzimwe nguva ukatoona chatoiswa chigamba kurova kuti zvatonaka. Dzimwe nguva vaitofamba pasina chigamba uchitonyara unongoziva kana uri mudiki uchiri mudiki dzimwe nguva unyari but nekukura unotanga kutoona kuti ndo zvakazonipa kuti ndichiita zvekufudzira mombe. Ndipe mombe dzenyu ndikufudzirei, ndipe mbudzi dzenyu ndikufudzirei. Time iyoyo pamwedzi yanga iri 20 cents ndichiri kuyeuka tichibhadhara yataiti building fund school fees ichibhadharwa 50 cents yezuva yeye. Mama ndiye uchidza mumwe musi ndakafudzira vamwe amai mombe anditaura hangu zita rawo. Ndafudza mombe mwedzi wese mugwambo wapera ndokubva ndapiwa kaika taiti kazukwa ka 5 cents kaika kavene tsuru asi tanga tawiri kanga nezi katsuro kaika asi takanga tawirirana kuti vakundipa 20 cents ye bridge yeye ndapiwa kazukwa kaise mwana mudiki hapana chandasiko kazukwa kaika kanokwana kunotenga kashoti kanga chataura kai ndoti pamashops pakipi pane mumwe mudhara zvekusona kanga nehomwe 1 paside ndokandikaenda nako kuchikoro ikako. Ndichienda kuchikoro ndaigona kupiwa kana maswitsi kana vaipopa mapopcorn kuti enda kutengesa kuti wane kamari school fees. Uchibva kuchikoro unosvikira kugadini kunoshanda. Ipapo ndaiona kunge ndiri kuitirwa utsinye but ndiri kuvatenda zvisingaiti. Izvozvo zvandaitoitwa zvandakutozviona kuti nhasi zvandakubata nhasi nezvandakudya zvakabva kumasuriro. Ukakanganwa kumasuriro mangwana wawane hodzi. Saka chainyanya kurwadza pane zvamaitiswa ipapo chii panguva iyo? Inguva yataimuka. Funga kuti iwe uri grade 1 kana kuti uri grade 2 tikutaura 6 years. Especially kana kune mwedzi asi gunda yeuka kuti vaitimutsa na half 3 kunze kwakuda tese kunochena panenge pakunaka hope pai
ronzo kuti tunje muka handi tinobopa ndaitomboita kuwavenga kuti ndisekuru wangu chaiwo ndisekuru wangu asi rimwe gore vakazoti ndiri pamberi pemombe vakazongomisa mombe so tichikaravhita zvikanzi muzukuru zvandikukuitisa izvi handisi kuitira utsinye ndini hama yako pandichafa uchazoona kuti zveshuwa handini hama yako ndakashaya kuti komukuru vari kutaura kuti chii ende for sure pavakafa pakatanga kungonetsawo zvinhu but experience yeiye yekutakura tumapopcorn netumasweets ndichinotengesa kuchikoro yakatanga kuita comeback again. Training yeye andikapiwa naambuya ndzimai wasekuru kuti takura tumasweets endotengesa. Ini ndanga ndiri munhu wewe asinganyari ende ndotendewo vamwe medemo vakandicha grade 1 wainzi amai makaza ndiye munhu aindikurudzira zvekuti kuchikoro ndandisingagone zvachose. Okay. Zvachose ndakanga ndiri munhu aitoziva kuti ndindavhara musuwo. Saka group rekupedzisira ranga ndokwaive ku number 1 kwenyiko. Ini ndaita number 1 chibva kumashure. Ndabva ndayoka mumwe musi. Mamuri maripotika. Nengi number 1. Vakabva vati avhara musuwo ari kuzviziva. Ndakabva ndangosumuka kwakuita sei? Kwakutonanga kuti ndavhara ipapo andauza ndakunda munhu 1. Zvikanzi aiwa tunja usiriwe. Hanzi tunja usiriwe. Wavhara musuwo muomberere boko ndakaombererwa maoko. Nekuti ndakunda munhu chi? 1. Munhu 1. Asi ndandisiri munhu yanga ane nyadzi kunyanya. Andaimbonyara nezvandaita. Kusvikana nhasi andinyara nezvandaita. Ndakura. Tichiri ipapo hatidzokerei kumashure maichengetwa nasekuru hanzvadzi yaamai. Baba vaamai. Baba vaamai. Chakanga chaita kuti muzochengetwa nasekuru baba vaamai. Mubereki wenyu imimi akanga ari kupi kana kuti vabereki venyu vakanga vari kupi baba naamai? Chakaitika ndechekuti ufunga pekutanga nabhotara ndikati kumusha kwedu kuBulawayo. Sekuru wangu ari businessman, vanga vari businessman muBulawayo mumakokowa ndoma vaigara. Saka ndoko kwakaonana amai vangu nababa vangu. Ndokubva vatorana ikoko. Zvavakanesana ndiziva kuti vakanesana nenhau yechi vasiyana. Sekuru akati aiwa mwanangu uya tiri vaviri kuna amai vangu nemukoma wangu anonzi Walter ari kuSouth Africa. Abva vazviwa sanzu nemashizharo kurova kuti takatorwa isu vana vaviri naamai. Kwakubva vatobva ikoko kuBulawayo kwakutoya kunogara nasekuru kupi kuno kumusha tikatanga kurarama vachitichengeta sekuru vaivai. Tati gare amai vangu vakazororwa nemumwe murume anonzi Fibion Jenji. Murume ndoda kumutenda chaizvo. Kuti ndizive kuti hello nechirungu ndiye. Kuti ndizive kuti how are you ndiye. Zvokuti otherwise dai pasina murume iyeye Fibion Jenji pamwe kana kuziva change pakutotengesa kwandaita kana muroad ndichitengesa tuparafini kana change ndaigona kutadza kuziva. Ndiye akabva atitora nemukoma wangu tikatanga kutochengetwawo kutotanga kutoziva kuti ndo Harare kutogara kuHarare nichidza panonzi pazengeza 4 hai takapadzidza ipapo ndidziswa nanainzi Mr. Viano nana kuzhazha. Asi udofo hwakaramba huripo hwakaramba kupera ende wanga huripo zvechokwadi kwete zvekuenda andinyare nawo kana vandikadzidza nawo kana ndikatosangana nawo havandoziziva. Ndokusvika ndipedze form 4 yangu. Form 4 yoyo ndakapasa shona ndine A. Asi zvimwe zvese aiwa mayu. Aiwa ndaishona ndakapasa. Saka imimi naGinimbise mu WhatsApp group. Tiri vamwe chete. Right. Ndokubva ndichipedza form 498. Ndokubva ndadzoka kumusha kuna sekuru kwekwi kumadziva. Ndava ndatanga zvekufudza mombe kana wazvijaira inova hobby. Azvibude mauri. Kana ukatowaniwa basa rinenge rakanaka zvinengei. Izvo zvaombozvioni. Ndaitoona kunge kufudza mombeka ndenge ndiri pamusoro zvakanyanya nokufudza mbudzi. Ndapedza ndapedza chikoro. Ndakutanga futi chi? Zviye. Ndiri mukufudza mombe ndiri kuenda hangu kumashops ndichitengesa ndapambana ndakutengesa utumwe tunhu wangu. Experience ye yanga yapo. Ndipo ndikazosangana nebhebhiri. Achishanda mushopu. Right. Kana kuti kuzungaira here kwake kudiwo munhu anofudza mombe. Handira kumboziziva. Kutokonza mushe munhu
apa handina kuvharwa apa. Ndakatanga kuzvibvunza ndikati munhu chaandidira chi ini handina mari ende anoziva kuti ndofudza mombe. Sei andida? Ndakaudza vamwe. Ipapo pamazuva ekutsvetsvana iwaya vamwe vanovanzotsva kukare time yatakakurawo idzodzi vaitsvaga sheti kune mumwe yekuti vanosvika kubhebhi. Imi makaenda sei? Ikoko manje inini ndo kwakuru basa. Ndakambomuendera neimwe bhutsu so yanga ndakapfeka ndikakubira umwe sekuru wangu wakazoshaya vainzi Sabero. Bhutsu iyoyo yanga yakaita kunge ganda so ndakaenda ndakaiporisha. Uchitarisa musikana achitarisa bhutsu onda hapana pandaita sindau ne t-shirt yanga iri yegreen iye anoiziva yanga nekakora so keblue. Aiwa handakuonekera sekuru ndo vakati aiwa musikana uyu ari kuda nezvanga ari handambotarisira kuti musikana uyu angandide. Takadanana nguva kusvika sekuru wangu aya vachiri wapeji ndikavati sekuru ndiye musikana wandiri sei wandiri kudaya naye. Munoziva vanhu vakuru zvavanoita manje vanoda kunyatsopinda into details donyanzvisa mwana uyu ndokwani anoyera chii. Tabvunzwa pai yoro kwani uyu abva tora kuti indiwo kwachida venzi kumadziva. Sekuru wangu aya abva kwenya musoro zvikanzi kwachida venzi kumadziva. Kwachida venzi kwakarorwa mwana womuzukuru wedu isusu. Chiona pakutangira nyaya apa pane ukama manje. Ambuya uyu vakazvara amai vake ihanzvadzi yangu. Takatokura tichitozivana vachitoya kumba ana sekuru wedu vakashaya inini naambuya uyu vazvara amai vake tisaigara pabonde tichigova zvinhu sezvoitwa vazukuru madunzvi munogara pabonde muchikuita sei. Ndozvataita naambuya vani manje uyu pakazoita rufu mumwe musi ndinzwe uyu akutaura zvekuenda kunhamo. Ukuenda kunhamo kupi? Ndikuenda kunonzi kwanyamvura kwanyamaropa ibhebhi rakudaro kai. Ndikati inini kuna sekuru wangu washaya ikoko. Zvikandakuti iwo zvakamira zvikanzi aiwa ista akuda kutsotsa vabereki manje. Ndikati aiwa ukama ungatadza kuningirikina. Chakazopa kuti chitora nemusikana uyu ini nhau yekuti sekuru vedu vaive vakazoshaya tisatarorana asi pavakamona kuti kana ndiri mupenyu pana hazvife zvakaitika izvozvo nekuti pane ukama. Pane ukama. Kufa kwakatirwadza asi nerimwe sai takati zvaita. Handiti mukuzviona zvinoita zvinhu. Ndokuzotorana nemusikana wangu uyu takagara kumusha. Business ratakatanga kuita tavaviri ndiri kutengesa sauti yemagodo. Asi musati masvika pakuita business muri vaviri chakatanga chii? Chakatanga ndisati yekupusha zvingoro. Chakatanga chii? Ikoko kumashure ndandiri kuuya. Chakatanga ndingangoti chakatangisisa ndakavaka chitakushopu cheuswa ndisandaroora pagedhi rechikoro painzi pachidembo cheuswa chitakushopu ndandavako ndichiuya muno nguva ndaikwanisa kufamba kana netsoka kubva kwachidembo kuya munombindira kunohodha matumaswitsi makilomita mangani? Pane 35 kilometers dzandaifamba netsoka. Ndichiuya ndichinohodha tumaswitsi twangu ndire chisecho chechisaga so maswitsi tumaputi tumachii tumabhanana neparida apa. So nguva ndikaonawo munhu handinzwirawo tsitsi iwo mufanira kuenda upo wonditakura undisiwo pamufuti ndozosusukidzawo. Chakazopiswawo nevamwe zvokunzi pabvumirwa kuchita chitakishopu ipapo chabva chatsva ndokuzotanga kuda kupinda munombindura zvingoro ndakazvipusha ndiudzirwe kutengesa zvani zvingoro zvamakapusha. Chero chokungokumbirawo munhu kuti ndowanawo dhora apa mukana mune muchiite chine chingoro ichocho kutakurira vanhu kamusika vahodha kana nemabhasikiti avo andonisiya kuprogress andonisiya kuerodro kana kutrojeni chaiko uchipusha chingoro kurova kuti iwe ukapiwa $2 ka dhora wopa munhu wechingoro iwe bva wasara nechi neyako kurova kuti wasara nedhora padhora iroro. Ndo pane mari yauchadya iwe mangwana kuda kutsvaga chi. I remember ndakamborara pamusika muplastic richiri bhawa rekanzuru iri ndairara muchitopinda muchirara muchiplastic. Yes. Emi yangu yangada kuunganidza mari inokwanisa kutenga 5 liters yeparafini. Mozedi 5 liters yekuti ndozotanga kutengesa. Nokuti ndichitanga kupinda munombindura ndaingoona vanhu vakangorongedza tumabhodhoro tuparafini vachitengesa tumakota. Saka pfungwa dzangu dzangomanya kuti izvi zvinenge zvine mari izvi. Madhezi vatrojeni yanga ichiri kupa vashandi vayo parafini. Kushuwa mari yabva yakwana ndikafamba netsoka unotenga parafini kutrojeni. Koko kuila lift. Mari yacho panenge pasina. Ndanga ndisitorina kana mari inokwanisa kukwira zvavo zvakatooma uye uchikwanisa kubva kumadziva netsoka 35 kilometers
uchidzoka munombindura nditsoka apa padhuze apa ukambaira kako kubva pano pamusika uchienda kutroject padhuze padhuze chaizvo ndobva project yaita sei ndakuoda parafini ndakudzokera kumusha ndokwanda kunotengesera tuparafini tuchi ndokubva inini mudzimai wangu uyu ndakaita kutizisa ndakaenda bahu pakati peusiku kumba kwavo zvazvomusingabereka zvatakakura tichinzwa apa pamba nemakilomita futi right ndakasvika nofunga dzanza akuma9 hapana kuitwa naro here pakuti anga akuda kuramba iwewe kana watoramba shamwari kubva inini chitosiyana nini asi kamwe kakuti akandiramba ndoita asi apa ukuita ngosiruka nyengera asi uchimuda inini handisina chokwadi chekuti bhebhiri kunyatsondida here nechikonzero zvanga ndiri nezvanga ari handiri zvinhu zvaishoresa zvakanyanya zvokuti kana vanhu vaitoti uyu musikana ari right waizita ada tunje zvokuti ndakasvika patime yekuti ndikunoroora dzimwe nguva ndakatomboda kuchema so ndasekwa handiti mumba munenge makagara kapanonzi mukwasha anga auye aonekwe ndakaenda neimwe shamwari yangu yainzi Daniel akazoshayawo zvake tichipinda mumbaka vanhu vese vakatofunga kuti dzimwe hembe dzanga ndakatopfeka ipoka dzanze kutokumbira pamusi wamakaenda kunoroora pamusi wanoenda kunoroora iyo mari yekuroora yakaungana sei zvana yekunoroora manje ndakamutizisawo tava tari madonji taane mudzimai uyu tichitengesa tuparafini tichikunganidza chi yakanga ari mabhera cheki but tichiri kueka kuti yanga iri 16,000 but tichipinda mumba shamwari yangu ye ndiyaitariswa achitodzi uyu ndiye mukwasha hangayo aiwa hapana kuna tunje aiwa zvataurwa zvakachitiratidza zvimwe dzava ndo vakwasha venyu ava asi mukwasha wenyu chaiye ndeuyu munoziva kuti bhenji rese ndakaona vanhu vachicheuka naso ndakafila guilty musikana wangu akatanga kutoita kutoda kuchema zvokutoti konzi amukwasha wenyu chaina ndakutomorisa makadenyana baba pane kunge kuti unyatsonti apa zvishwapa ende zvandiri nongojibvuma zvandiri zvazvioneka uchitozvoona kuti hazviite ndokubva tagara ndokubva tatanga kuita zvokurima donji ini kana kunosakura chai kunodedza unosakura ndainzi yausakura ndaiti unosakura ndichitowanawo something tikatorimawo donji redu tisi takatotanga kutoita 11 bales edonji muarea iyoyo tikauya mabatana 2 bed super tikauya nemudzimai wangu tikanotenga tumwe tumasofa so tukatune tumapuranga ekuti ukagara ukatadza kugara muchekai kugomora danhu asi tiriko alright zvadaro ndakuuya nezvinhu munombindura ndichibva tuparafini ndanda kuti ndikahodha tuparafini trojen ndandisadzokere kumba ndakunogara pasaidi natm pabuilding rapa ichitovakwa ndakugarawo parodi nditengesa ndikutona zviri kutofamba kaizvo tuparafini turi kutengwa koko ndokubva ndazowanawo mumwe muchinda akandidzidzisa kubika roiko kugadzira roiko chaiye iyoiyo ndaigadzira zvokutoita roiko chaiyo ndotona ndisanganisa flawa dzangu didi ndakuto kwese kuna namaondaro ndishinga hakuna kwanisinga zvokunobata mukumbura ndichifamba netumabhaketi roiko ndichitengesa atitoona life yakuti ndakutokwanisa kutosvikawo pama ndakatakura nyama pamusha saka pasati pakuwanika nyama paidyiwa chi changa chiri chikafu cheduka munguva yezhizha taitopembera mubora nderere ndoyanga iri nyama ichi ipamba handiti ukaroora unobva wapiwa kamba kako kuti kunogara umu chinobikirako kwana mbuya vakaurayo kana kambudzi ukapiwawo kana kahuka piwawo kana tumatumbu nenzondora taiva nemufaro usingaiti taiva nemufaro wakanyanyisa ende pangoyo unyatso ndo runonzi rudo asi mubora nederere zvezvo kungodzura zvezvi ndo yakanga iri muro yedu kana mazoitawo muchirimo taigara tangogadzirirawo topfushawo chi tumufushwa tweduwo kuitira nguva yekuti zhizha parine raenda mane supply tane supply yeningi manje yemufushwa saka takagara nekugara ndokubva ndazopindwa nemupfunga ndanakirwa nekutengesa parafini munomu tiona iri kutengwa ndokubva ndazopindwa nepfunga kuti kuti kambonotsvaga imba kubhindura hazviite madhamu akamboti aiwa hazviite iko kuti andavaka katuru mukedu kataigara kumusha ikoko zvokungotamburira ikoko kwanga kune bankuru vangu anovanga karova sisi wamadhamu wangu ndiye akazondi bamudiki uyai ndikupei rumi mugare kuno vainzi atambwa naye ndiye munhu akaita kuti ndichiziva kugara bhindura kuti inogarwa sei
uyai ndikupa irumu mugare namaini ndakamboramba kusvika ndaudza inini manje ndandiri munhu aizvinyarira asi mudzimai aida ini ndaingoti ane zvandiri izvi ndozoda afoshuwa tikauya tikawana pekugara mushe hatinambotora nguva takutokwanisa kuwana mari yekuloja tautaudzi banguru tasumukawo matichengeta rega tingoza iwa mukadaro hazviite asi vakazongoti rega ndivasunungure vanavo hatina kubva zvokunzi ibvai nemukoma wangu takabva tega takunogara tichitanga kugara mumba imomo ndakafara chinhu chandisingakanganwe pandikatenga push tray. Oh yeah. Takabva neko ndakafara kuti unge kana tenga mota isara pasi ndaitenga mujuro ndakaenda kumba ndakaisa apa ndikada kusvika ari masikati kuti property vanhu vachiona murodhi munoti taita zvokuisira maplate pacardbox ndakasvika madzimai ndakangoita lakiro ndakasvika mudzimai aripo ndichisvika ndichigadzika ndakatarisa kuti aiwa ndakaita kunge ndichasumudzwa vachifarira futi kukiswa nokukiswa kuti maiwana kupi mari matenga push tray ndatenga push tray ko mari maiwana ndiri kubvunzwa kuti mari waiwana kupi nekuti ndiri kuzikana kuti handiite sei handiwane mari apa munongoziva mumba aiwa kaupenyu hwokurara pabondi ndowanga urichi kana chinonzi metress taasingachizivi maitofuma muine writing pad inenge aiwa kunge bhuku paunomuka unenge ndokaziya kakalife kacho saka ndiri kudaro kepushing train ndokazivawo same WhatsApp group saka tatenga kapush tray kedu aiwa ndikutoona vakutoisa tumanewspaper so taenda kapush tray katanga kaiswa tumanewspaper pasi unatsokafolda uchikapeta nekumakona kachiteedzera chi pavaisa tumanewspaper ka indaitarisa kuti ada urongedza chii maiwe futi noti panga pasina kachada urongedza chii asi chafarirwa chini paiswa tumanewspaper pakatorwa madomasi nemavegetables abaitwa sei noti anenge ari maplates maviri nemakapu maviri gumbezi aiwa izvo hatingazotaure gumbezi rinenge ringoriwo wadi rekudhonzerana saka takura tuparafini ndiyo tukuita tukutengwa nerweko yakutengwa ndokubva tazogara yange ya 2002 ndabva ndabatana nemumwe shamwari yangu anonzi Givi Tumozo ainzi Givi kana kuti Gift Mungororo taura shamwari yati joint venture munoziva chakapa kuti ndibatana nemukomana yetiwirirane yakanga iri nyaya yeuderera ini takamubvunza tikutomhoresana patirete patiema ndakamusvikira achitengesa tuma Everest ini ndakabatawo futi tuma Everest ndondangoita ndireka bhega yangu yanga iri nhava yebenzi hamuna chaishaika imomo changobvunza munhu ichi kana katoothbrush akandinako kutengesa maEverest ndabudiso yangu totengesa ipapo panzvimbo yoyo ndandiri munyowani pakutengesera ndikungotarisawo handina shamwari ndikutoona mufesi wangu uya akutotengesa ndasiriwo padhuze ndamboresa kanyandi zviri seizvi akutondibvunza kuti ononzani ndinonzi nengi ononzani inini mai ndaida kubva ndaziva munhu ka kusvika mumongo ndakatanga kumubvunzisa zvakawanda iwewe saka uri mwana wokwani baba wako vari kupi amai wako vari kupi yabva tanga unisana kuzvanzi ini baba wangu handivazivi ndikati uyu mabi yangu ini ndakutomuti yuni wangu chi handivazive takabva tawirirana zvimwe zvise iye abva auda kutanga uda kutochema kuti auto ndatowana bhuru yangu hane maona kwakitsi kunorasirwa marara kumarara uku but ndokwatangatanga taakuswera mumarara tichinonga zvigubhu zvokutengesera vanhu chero chatangoona chiri kungodawo munhu mota dzinorasa marara dzeziri kuuya dzezeka waifarira mota inorasa marara iyoye pamwe iri kuya yakatakura tsvina but wainzwa mwoyo wako kufara kuti yauya mota inorasa marara munonzwawo sei kunonga zvigubhu chero chandanhonga pari kunhuwa akumbonhuwa here unonyatsonzwa kuti panapa kunoko hakuite idump side kureva kuti dump side ndo inorasirwa mweya yakaipa yese kona chinji akuraswa kureva kuti chaipa saka kureva kuti panguva yayo nesota ndakaraswa asi mwari nekuti anyachitabatana nemuchinda wega takatanga kuronga tichipanana pfungwa kusvika naiye atozororawo inoita kuti takutosumukawo ndakukwanisa kuenda mushopu nchinotenga bhutsu inini apa pamaenda kudump site mudzimai anga atopa futa anga apo but panguva iyoyo katinasingado tazvizivi kuti tinoswera mumadump site ndakatozomudza ndasingadoti azviziva izongona zvimwe zvacho zvaizoita nyanya
Noti pfungwa yangu yaizongoti anogona kunditiza. Alright. Kuti nhamo iyi yabva yanyanya yabva ita sei munhu yakaita sei. Zvimwe zvacho aizongona mari isaipo handimaona ndakabvunzwa kuti mari yepushitire wana kupe kutenga pushitire. But parafini ndo yanga yakundikavhira. Sauti yacho yemagodo muno ndakaitengesa. Vaindituma ndaitu. Chero afunga kungotituma ende munotora tunje. Ende munotora tunje. Ndokubva atazoti shandei. Ndobva ndavhura ka tuck shop. Pakumadziva kezvidhina chaiko manje. Patikazoita mwana wedu kutanga anonzita vani. Madzimai achigara vakugara kutuck shop ndo pazvikatanga kutaka kunenga kuda kusumuka. Kuti takutokwanisa kutoningirikina. Ndo patadzoka futi kumadzita tabatana neshamwari yangu yeyi. Tavura ka shop ka tuck shop ipapa. Nanhasi shamwari yangu ndo mari. Tavatazo split takuti iwe chita sei iwe warora ini ndarora. Mune takaita mune zvakanaka zvisine nanhasi we are in good books. Iwe chita kwako indichita kangu ndokusumuka kwatikaita. Ndauda kuuya kundizotanga kuzotengesa izvo maplastic izvi zveplastic way. Ndaenda kuHarare ndaitengesa masandaki. Ndaigona kuenda masandaki 20 mapera emasandaki aya. Totengesa paroda apa opera. But wenyasonoti ndainoona order 20. Mari zhinji yaperera pa transport. Kuti handina capacity yekuorder zvinhu zvakaita zvakawanda. Ndokubva ndaita vamwe sekuru vangu vabva vandikweretisa mari. I think mari iyo iya pari zvino inge iri 100 US. But muzuku ndikuona neshungu mari iyi unozondidzorera. Sekuru iyo vandinovatenda vanonzi Munyaradzi Katumba. Ndakatanga kusumuka michana ndakutoti ndakutoorder. Ndaita zvokufamba nesaga so ndakatakura masandaki eyo anorema. Zvokuti ndakanga ndasvuka. Nditengesa masandaki unoona rushinga uku zvimwe ndisiya ndakweretesa ndikutodzoka madam maribvu iyi. Masandaki amaenda nawo apera. Ika mari. Ndo masumukira tikaita. Tabva ipapo ndakuona vanhu kutengesa mabhaketsi. Ndakati sorry ndajamba. Ndakazotenga kamotikari. Kandikazotenga kekutanga kubva mumasandaki aya. Ndobva ndatanga kuorder tumakapu mukombe chichichi ndakutengesera mubhuti. Pamusika apo. Zvekutofamba zvekutotengwa. Ndakaita nofunga 2 years. Ndichiunganidza zvinhu. Ndaiunganidza zviri zvinhu zvokuti nditange kuvhura shop iyo yekutanga yeyi. Ndofunga room iyo iri apa yakazara. Ndichingoningira madam akati zvinhu zvawatisa izvona izvo. Ndikati aiwa don't worry. Veranda iri rikazara. Tataisa screen. Rikazara. Aiwa tiri kungodaro chete tungodaro. Kusvika takukwanisa kutovhura shop iyo iyi. Shop iyo ndo yakavhura mamwe mashopa aya. Mashopa amangani manje? Mashopa ati wandei. Mune 3 kuHarare iriko imwe futi. Right. Saka tadaro. Mashopa esa ari kutengesa plastic way kana pane zvimwe zvinotengeswa imomo? Plastic way chete. Okay. Plastic way yacho inosangana nezvekumakumbo futi bhutsu chichi nemapoto zvesimbi totengesa futi zvimwe. Ndingangoti isotengesa midziyo yemukitchen. Ndiyo tinotengesa. Kana magambusi totengesa, marincoats totengesa, makula box totengesa zvakati wandei, madishi, mapandishi totengesa zvese. Ndikuita ndoti manye ndakuya kuti ndizokwanisa kuzovhura security company. Ndizonda ne security company. Ndakaisa vanhu pamusuwo. Kuti vanenge vachicheka marisiti ndikati unongocheka marisiti. Mukugara ndokuzoti vanhu vangu ava ndikangovatsvagira mauniform avo. Kusiyana nevanhu vari mukati. Ini ndikuti ndigadhi. Saka ava vari mukati vane uniform yavo ngaachipfeke yechigadhi. Ndofunga ndangotanga navo vari 2 nayandi. Vari 2 magadzi. Ndobva ndanosonesa ndimauniform kuHarare. Ndobva ndavapabva pfeka. Ndione vakafitwa. Naivo vakutoti vanhu manje ndo vakakonzeresa ndivhure security company vanhu. Nemapurisa nemasoja noti iwo kuiwo wadiko kuvhura security company iwe. Wagona kuchenesa vanhu nemachenera vakaita zvine mari. Panguva yandambostora sezvinhu zvine basa. Ndabva ndaudza madam kuti timbotry. Ndabata shamwari yangu ndatanga kuregister company. Security ndaregister. Apa tisati adombowane plan ndaregister ndetuma iya vega. Ndaregister company. Zvese kuzimbura ndaenda. Taxi enda nayo zvikanzi neshamwari yangu chiita mauniform akawanda. Umbotry. Tabatana pai. Tsvaga vamwe vanhu vanokwanisa kutrainira vanhu.
vanhu vakutotrainwa mushe takutoona security yaku toda umugadi pana tatotorwa kambani yaku kuno kutatorwa ikozvazara semaonera mukaita patikaita passout paipa takaita passout yevanhu 27 ipapa vanhu 27 vakutomhanya mumabasa saka security company yedu yakura yani vanhu vashandi vanganizvo almost 120 something pamukutanga pavanhu vaviri apa muri kusevhisa makambani chete here maindividuals inoshandawo seiyo makambani zvese nemaindividuals isi tinongoti kwatangodedzwa yese imari hazvinei kuti mukudzura kana kuti kumadziva kana mukudzinga makudoka ndomukuwana munhu nongochimhaisana nogudo nogona pana panorimika saka isu hatisarudze tinongodedzwa chero kupi Kariba, Blawayo, Mount Darwin, Madziva, Muno Mbindura, Harare, tiriko. Esekitika netunja makosi. Ngatidzokere zvekare kumashure. Matenga mota yekutanga ka. Handiti. Sa iye zvinhu pane business. Mota dzava kusvika mungani mati. Mota dzakawandisa. Atingambodzipedza. Mota dzapo. Mota dzati wandei. Marori aripo. Hakune dzimwe dziri kutouya futi. Sei mota dzakuwanda dzinokubatsira ichi mota kuwanda kwadziri kuita sevanhu toita zveplastic weka ndingangoti kutakura madishi ndogona kunohodha madishi 10,000 anoda rori yakakura kureva kuti iyi rori kunozvitakurira madishi ayo 10,000 imwewo ikunotakura mabhaketsi futi kana 10,000 saka hatingaite matrips akawanda kunokuve security vakudawo dzekufambisa madzimaiyo isi tabudawo vakudawo mota iwe yekufambisa security saka dzinenge dzitori shoma iye zvinezvi pane mashopu ati one day masupportwa necommunity ipi mimi ndoda kutenda community yemuno Mubhindura ndikakangana kuitenda hapana zvandinge ndaita nekuti ndivo vanhu vakandisapota havana kutanga kundisapota ndiine shop community yemuno Mubhindura kwete vakatanga kundisapota ndiri vendor ndichitengesa paroad ndopa vakatanga vakandiratidza kuti vane rudo rusingaite community yemuno Mubhindura kusvika ndichivhara kashopu anoti wane shop ikozvo vanhu vese vangoti endotenga kwatunji and nekundisapota kwawanda ini ndinodzoka futi bheki kwavari tine mapromotion atinoitawo tombovapawo iwo haungoramba uchingopiwa chete kandiro kanoenda kunobva kamwe saka ndoda kuramba ndichitenda zvakanyanya zvikuru sei community yemuno Mubhindura kuti ndinzi tunje ndizikanwa semunhu ndichipfekawo bhutsu ine tambo isina kana kubvaruka vagari vemuno Mubhindura saka ndifaniri kana kuvarasa kana kuvakangara kubva mazuva echingoro mazuva eparafini mazuva ekutengesa turoigo netumatemba netusipo mama ndifungisa takambosungwa neshamwari yangu yeye takazenge takuita zveshuga futi hatingazozvipedza zvakawanda shuga maita sei hatitaurei time iyoyo yange ya 2008 shuga munoziva kuti shuga yaisungisa kubatwa uchitengesa shuga yaisungisa pati kuudza munhu azvarwa izviko zvinezvi kana shuga inosungisa pakudii shuga yainetsa ndokubva kwauya yataiti price control yaikondora mashops aya saka yaitoka yamatm paitwa queue yekutenga shuga saka isusu taitawo zvataita kuti nguva nemukana undaigona kubuda kana ndine 10 makesi kana 5 makesi eshuga tobva tadzoka tobva tatanga kuitengesa chi paroad shuga yeye tone shuga iri kutotengwa tavhura kashopu paitwa queue futi vanhu vachitenga shuga mumwe musi takaita 10 tons dzeshuga tapiwawo nemumwe munhu ainzi kumbirai neainzi region vaona kutrustika tikapiwa ne0 deposit funga 10 tons kurova kuti 1000 cases guys enda unotengesa mazuva nemari tava tazitengesa zvapera zekuti ndopaiti rate yaikwira ikakukwirira wakabata mari waita mudumbu ndokubva ndatengesa shuga vanhu vabva ita queue yabva yapera shuga yese ndikati neshamwari yangu wanga achitaura anonzi gife zano nderei toita sei zvikanzi ande kumozambique tinoodha sipo inonzi sabao ndopakatanga kupinda sipo yenzi sabao neyanzi kasuku neyanzi takasa tati andei ndo mazuva ainzi nagono
ukangoonekwa une mari yakawanda zvezvizvi waisungwa ubvunzwa kuti mari waiwana kupi. Makambo haya munhu vanhu vanoverenga mari uchivabhadhara futi vanhu vachidikita chu mari mabhokisi efodya yataigona kuhazaza akaundi 4 nemabhondi vanhu vachisunga mari vataisa mari mumamuna akabvazara mamuna ake mairi takutosungwa tatogezageza takusungwa kuenda kuMozambique taenda parenge bhindura pakauya bhazi rekwakazi kodha aiti akakwidza mabhegi emari padenga haana kuziziva kuti munechi imari ini kana nanhasi kuti ndizvifunge kuti mapurisa akaziziva sei nanhasi handisandaziva mabhegi aiswa tatogara zvedu ndopakatanga kuya nemapurisa edu emabhasikoro aya vangoti vheni bhasikoro bvangosvika zvikanzi raiti vanhu nemabhegi akwira padenga ndanani handikati ndini zvikanzi dzikai uye zvikanzi vakomana masungwa mabhegi dzikisai mabhegi anei mabhegi aya ane mari ande kukamba bhazi tatoburutswa mubhazi kuzvokuenda kuMozambique zvatese zvatopera takasvika mukamba achinzi apa vhurai kamba ese mai we uyai muone kuungana mapurisa ese uyai muone kudai imari kei imari apamba nenhamba zvakazoita mwari wedu mapindiro akazoita yanga iri nyaya yekuzikanwa yanga iri time yemabhesi kana ndiri kuti time yemabhesi ka maelection ya 2008 mayouth aita mabhesi kuti vairara mabhesi saka inini tunje ndini ndaisupply mabhesi chikafu wakumana vemusangano weZANU-PF ndaiva pachikafu pa2008 saka ndo maponero andikazoita zvikanzi uyu anobatsira community uyu ndewedu mari iyoyo ndakaidzorerwa yese yakakwana hapana kana sendi rakabviswa ndunyepo zvikanzi aiwa vasiyei kushanda kwavari kuita vakutoshandirochi community for sure taida kunohodha mari yaikwanisa kunohodha 600 mabox esipo tikaenda tikanohodha tikatotengesa sipo dzedu ndo zvimwe zvacho mafambiro azvikaita iye zvinezvi pane zvinhu zvavepo handitika mhuri yavepo ramangwana renyu imimi muri mumabhizimusi imomo ndezvipi zviri mupfungwa menyu nemhuri yenyu imimi? Isu nemhuri yedu tiri kuema high always, tiri kufunga zviri mberi. Tine mamwe maprojects atinge tichiitawo zvokuti unoziva munhu anofarira kuda kuita surprise hauzotauri. Tine mamwe maprojects anenge achiita tengi toti zvosvika gore rakati zvinenge zvabuda zvaapa. And ndinofara chaizvo kuti mhuri yangu nemudzimai yangu vanondisapota zvisingaiti pane zvese zvandinoita. Vanondisapota zvakanyanya. Especially kamwana kangu kamusikana kutongodai Mwari amuchengeta. Anondisapota. Mwana musikana ka mudiki anoita kunge ndiye mukuru. Muchaona pane mavideos vachiita madrills. Mukamona achiita madrills munoramba kuti akangoreka ngodedi. Ini zviri kuita ava indozvigona ini. Unozvigona zvekisecurity. She support me always. Unozvigona here zvikanzi andozvigona unotrainwa inini. Ndikati aenda hako ndaramba mukana. Atienda hako muground. Abva anotrainwa. Ano perfecta zvokuti mabi akewo akaona ndasaririra bva mutera. Saka ndikutora kuti ndiri kuona ramangwana riri nemhuri yangu ndiri kuona riri right nechikonzero chekuti ndiri kuona nayo mhuri yangu ka vari kutisapota zvoti kana inini kana ndikanzi ndafa kana ndikandarwara ka handinyanyi uchema. Madzimai yangu kwandinonohodha vanokuziva zvese zvandinoita nesecurity vanoziva zvese. Aiwa pakanaka she know everything. Tinotenda. Iye zvinezvi muri kuziva kuti makamboita vhenda makambotambudzika. Imimi pari zvino zvamunoitawo sevanhu vane bhizinesi zvinobatsira community. Tanzwa mutaura kuti makambe muchida mazuva emabhesi muchiita sei. Zvimwe zvamunoitawo imimi sevanhu vane bhizimusi ravo rekurangarira vanatunje vakasara kumashure kuva tiri kuenda kumarara. Pane here zvimwe zvamunoitawo zvamungada kutizivisa? Zvakanyanyisa. Tinopa mahambasi kune vechikuru vanhu vati kurei. Tinotora chero munhu hatitarise kuti ibato ripi. Chero munhu tine mahambasi. Last time takapa mahamba anosvika 100. Mahamba aya akanga ane 2 lita yemafuta, 2 kg yeraisi,
2 kg yesugar, bhari isipo, maspaghetti nisipo kugezesa. Nofunga mboda unyosora katorika grocery by 100. Ngoti oi ne vanorarama neurema tinovapa futi. Ne vanoita zvebhora, mayouth emunomu vanotamba vanoda kutamba bhora, aiwa majezi tatenga. Tuvatengere majezi. Tengere majezi kana bhora. Zvese tinotenga. Kunyanya nyanya mumarufu. Ipapo nyararai. Ndo ikoko ndo munoma kutozikanwa kuti ukaitika rufu Tunje amakosi ndiye anouya nemota dzake achitakura kunisa unhamo, anotenga chingwa chake, mafuta ake, shuga dzake. Atinei kuti ndiwani. Isungozoti parufuka. Rufu aruye munhu wakagadzirira, ndosaka ichinzi nhamo. Nhamo unongorengeta sei? Muyenzi auya. Saka tinogara tichingoita machipi ini mumarufu. Atichaverenga. Ndo madzokera tunoita back community. Aiwa tinotenda nehurukuro yamatipa izvo toda kumbotaurawo naamai. Aiwa taurai nawo. Uyai mutaura ndinobva here kana. Aiwa garai ipapo vanhu vanofana kuona couple manje. Uyai mutaurwe nawo. Patati taura nababa mama akateera vanga vachingoti ushu anobvunza anonzi uyu. Uyu anonzi Olivier Chidavaenzi. Anobva kumadziva. Muvillage vaChidavaenzi. Chifu akari Mutumba. Samuru kunharaunda yekwaMutumba ndiri nharaunda yekwaMutumba uko. Ndobva mukomana uyu auya. Akasikoti chiya pana anogara ngati chinyepera Tunje. Akasikoti chi. Mukomana uyu ndakaona naye muna 2001. Chibva tazurura na 2002. Ya mamanya. Koko kurora takuona kwakanetsika kupinda. Akati chipa akauya nenyaya yerudo. Ari kunyara utakakonzwa. Mukomana yakauya ndichishanda ndaye mushop. Achiuya akatanga kuuya musokutanga zvake mushopu mumu havakawanda. Vachingofarawo zvavachingomhoresa. Ndobva vazodzoka wega. Ndobva andikonza. Ndobva ndamboramba. Nditsarisawo kuti. Ine varuramba vachinzi unoita maripota tu manje tikuramba chitsvaga mubvunzo mwachete. Akati chi. Ndakufanira. Mazotanga ndakamboramba musokutanga. Akandikazobvuma musi wechi3. Ndobva ndamudza ndakudawo. Ndokubva imba makadiwa. Mimi. Inini pandikadiwa ndakafunga kuti kunyepa. Ndakangofunga kuti shasha ida ngoti munhu asuduruke padhuze pangu. Anganditaura kuti andidewo yeye. Asi panguvayo andamborara ndimboda kundinyepe. Madiwa nebhebhe rakanaka. Ndakati kunze ngakuchene ndaudzokera fasi. Maida udzokera unodi? Noti bhebhe rakanaka iri. Kuda kunyatsogutsikana ipapo ndo pandikati rega ndichita semanje. Ndichirova kataya kangu ndinyatso kama time yacho yoga waiti kana wakapfeka mateki ka ubva wavhura churirimi chechi. Alright. Chibhande chobva chakabudikira chi panapa kepi wairwa chi back. Iyo yanga iri kutora mabhebhe. Alright. Ndavanda plus zvicheni. Yeah. Nezi t-shirt rakanzi 50 cent apa rinenge riri zombe. Yeah. Zvandataura apa ka changu yanga iri kepi. Zvese ndezvokumbira. Aiwa. Ndava ndanoti ward. Yeah. Ipapo ndabva kunobiridzira mama yegarden ndandine mchana. Ndapiwa chimchana ndasvika ndatenga koko yake inopisa neyake nema biscuits ainzi machoice assorted. Saka ndoronyasa kuti achabvuma here kuti tijiketese. Ndatenga ndagadzika papo ndakati tiro ndikone ndikati ndivhurire yabvavhura ndakati kungovhura ukandikaita drink ndingadzi mwoyo wangu uchifara ndikati apa ndatora ndadiwa nemwana akanaka yabva yapera. Amai ndobva mada munhu paye imiwo madzokera kumba muchiti mafunge imanje. Ndagara pashopi ipapo. Saka iye ndaitobva kumba kwawo achitouya kushopa ndaishanda.
ndobva atatangodanana zveshuwa mwoyo yedu yakabva yapindirana. Ndobva ndangotengerawo mafuta bhozi akanga mazipipuzi mamwe anga asingaite kumesoko. Saka ndobva ndatanga kutengera sipo yenzi Protex yeblack. Ndobva ndatama mapimpuzi ako anopera. Ndobva ndakutanga kutengera kemfa yegreen ndaishanda kandichitambira ndichomuti acheka kudya kupi kumbe kokoko chipeta kuchidya kunoko azvisho takadana zvisho zvetikana mwana mudiki chaipo tikapesa sanyari munhu wese anga auzviziva kuti Olivia lake vanodana zvazvapinda munzeve memurungu wangu kuti musikana yarushopu yeyane mukomana dana naye haachambokonzentita nemakastoma chichi murungu wangu ndobva auya mva andibvunza ndobva ndati akana shamwari yangu ndati akana nemwe mukamutarisa imu wamwe ndikadai nemukomana yeuya ukaona umombe akanira zvirambawo anga asingagare papo murungu wangu aita zvokuuya nemaodhasi achingosvika musiya ndobva akanzoramba nzwanyi vanhu mamakuhwa vairamba vachiita sei vachitaura ndobva asvika bvaudza vabereki vangu bosi handiri kumwe chete bongo ndobva yabva vauya kubasa kwekubva ndibvunza kanzi aiwa kuti musikanzi wanzi nokomana kudana naye kumanofudza munhu asina kuti akana baba nokomana wangu nditicha kuvharira baba ndodana naticha ndemukomana wangu chichini saka mwamuso vangu katosvika kuti muna arimo achionwa tii ava vakangoti kana ivo vakamutarisa ka havana kuzvifunga kuti angava mukomana nomwana wavo anga angoshorekawo angangori kamiri kadiki akangoshoreka-shorekawo zvimwe zvinongozaka mushopu unongo chingopenya-penyawo zvako ndobva ndatovatopedzo nomwe tisvikanzi kovi ndiani kati baba shamwari yangu kati laka ndobaba wangu ndatomupa mainterest chichichichi mbatoperedza baba wangu tese kutodzokera paipai ndabva ndazobuda basa bozasora nyaya yange yakunetsa ndinazobuda basa vanenda kumba ndakazoita nhumbu ndakumba kwedu mukomana wangu akaramba aita sei achiteera kumbo ndaita nhumbu ndobva ndazoti akabva achida kuti uuye but mari yekurengesa ti apo ndakati hazviri nditizire akati amanje kana watereka kuti ndinasika ndinumbi yachebva atosara komana kane zviridho ada mukadzi wake kuti watosara kumba kwenyu koko ndizvifunge havanzo ndichachikutora saka izvi zvake zvokuti aifudza mombe momusi vana vamboperesa mari abva anotengesa kunonzi kugoroko kumusangano masowewo saka karamba achisungira kamari kake mari manje handina kana Zambia handina kana matenesi sezvo ndikusvika kumba kwenyu ndoita seme ndakaya kunobhindura abva atenga matenesi ake abva atenga Zambia rake nebhegi rochindisire hembe mbato yabva pamunini wangu ainzi Margaret maneri yabva ndatorongedza mbato yakumapasti 9-10 ikoko patatobuda patatoenda kumba kwavo tasvika kumba uko tatagara takatanga kurima donji kuti vanike mari kundororwa tarima donji redu apo paita mari yedu vandatenda ndakangozi munoroorwa kahwana kusungirwa kahwana tasvika kumba saka inini manje vanhu vanga singazivi kuti murume wangu wacho ndohupi anga atobvisa zvese mva atoroora kwakangosara mombe wodzangadzatira but mari yese yokuroora yese kangatira chikopai muna 16 chii ukozoti yange chiri 16 chete baba vangu vakanga vakashaja mari yanga yakawanda pamusambo sezvo mukoma wangu akambenga anetseka pakuroorwa kakati mwana wangu anogona kuzoharaswa futi namba 2 sezvakaitwa mwana wangu musikana ndakachema ndikaenda kuseri kwemba ndakachema ndakati vatoti ndiende here kana ndiregedzi baba wangu angu ndabva ndadzoka mumba ndozoti twangu ndikati rusambo rwachaja haruiti rwakawanda baba vangu ndobva vazonzwisa bva svika pa16 murume wangu mva saka ndanonga imwe mari saka ngesakwana rusambo pozi kuti sotobviswa rusambo wanga abvisa hafu ndobva ndamupa mari yaya yadzoka bheki yanhongwa ndirore chete ndobva apedza rusambo rwake ndobva aenda bva handisebozi ngamba vapinda mumba manje kunzi makwasha sapamba nasekuru wangu 1 hanzvadzi yamwene wangu neshamwari yake naye murume wangu saka ndasangofungira kuti uyu ndiye murume wangu bosi murume wangu ankane kamira aiva akangoshoreka zvimwe zvika zvino
saka vasvika vapiwa intro vakwasha zvanzi mukwasha cheshe ndiye yu mungu dzavanenge vagara vanhu vanotanga kungokwenya mazive kuti ana vanhu vaizara umbose nemazuva ano vanhu vaizara mukicheni vanhu vakangotanga kungokwenya pa zvakangondibata sokuti ha vavatangomira baba zvikanzi wakaka murume akakana kuchengeta ikayaka Olivia chokwadi kwashacho murume chaimusiri here ka asi ndakangoramba vabereki vangu hangu havana kundiratidza kuti kwashawo havana asi sevanhu vangu vatambira mari kati zvinogona kuita muupenyu mukoma wangu inacho yanga akambonetsanetsa mberi apo anga ari murume wake anga ari right aishanda katanga kungondishora bhozi ndanga ndasara kumba umbochengetwi chichi asi life yangu yandairarama yange iri right ndaida yakadaro takabva tagara svika ndasununga mwana wangu firstborn vandaziva ndatarwa ndane 4 months vandadzikira umwe murume vasvika ndapiwa imba takararama upenyu tiri 2 mumba imomo zvinhu zvakaoma asi murume wangu akatanga kuvanotengesa rwekwe achiuya achitanga kuuya nemukaka but life yecheto ndiitira zvakanaka ndicho ndakabika manyuchu so ndakanzwa zvinhu zvangu zvikutoendeka hapana na chinhu chikutombo ndoataiswerera iwayo manuchu ndazo aramba achitengesa chinda mandharoni achidzoka china mandharoni achidzoka ndobva ndazotora sisi wangu ine vakandisira munombindura nokuti munino yagare munomu sa murume wangu akatanga kungotengesa so mbichana achitengesa mbichana so ndazoona mimba yekuloja sezvaataura zvekuti ndakatanga kutenga pushing tray ndichirara pasi chichi zvezvo takabva mazviri pakazotiwo Mei imwe gore asungwa angamboita zvekuti arigambotenga goridhe inombodididi vaazombosungwa zvinhu zvazombooma zvokuti tikanga takusheka nacho kuti tidye mumba akabuda hake akadzoka mungoziva kuti munhu kana wadzokera paback to zero ka zvinhu zvinooma zvakaoma zvokuti uchifamba usvika patema kuti kana uchifamba soka watanga usiri ungotatsikwa nemotikari uchitoka cheo kanyaza kuti munhu akutaura nezvangu uyu ndakarama upenyu wangu akaoma asi apo ndaichengeta vana vasisi wangu vakambonditora vakanga sisi wangu vaya vakafa nemurume wavo ndobva ndatora vana vavo semachengetero akanga andiita turi naye pano ndatora vana vaenda kugara navo vanoswa chikoro neni ndine vangu asi Mwari ipapo ndakaona ruoko rwaMwari ndakati zvezvemakoponi kwatm zviya zvokuti ukatenga chinonywerera ndakangotenga dhingi rangu reshops musi matm murume wangu bva atotengawo rake umwe musi vatangonya tumakoponi so vatakanda Mwari kana vakuda kupindura ka zvinoita kunge zvinhu zvemushonga asi Mwari vanenge vakuda kuchukupa tanga tichitengesa patm tiri patm apo tikambenge tine shop vatazobuda zvinhu zvimwe tama up and down koponi remurume wangu rakanhongwa ndobva zvanzi lakapia zvikanzi spelled ndakakanganisa kunyora haana kunyora date rabva vanzi kanda yakuti akunhonga munhu apo chaida kuwiniswa chaiya chiri yave cash 5000 yanga iri mari apo imamusinawo mari kumba tandisisina takaomerwa vana vadzorwa chikoro vana vakadzorwa vakatogara pamba vana vakagara pamba zvikanzi ndatofara totomhanya pe ndatobva kwenda ndatopururudza muground zvikanzi raonekwa hana kunyora date ndobva ndadzokera ndakangoti Mwari asi Mwari kana vati ndechako ka senge chiri chako makoponi yanga akazara kudai ndobva wachidza munhu zvikanzi yaunhonge chava chatenderedzwa futi ndobva chatenderedzwa chidhamu ndobva svikabva anhonga rangu ndobva anhonga koponi rangu rakanzi Olivia Chidayenzi zvakashamisa bhindu rayese kana neni ndandosindozvifunga kuti Mwari vakazvifambisa sei kana Mwari vakuda kukupa ndakabva nanga koponi rangu ine rakanzi Olivia Chidayenzi leso zvikanzi Olivia Chidayenzi awina 5000 kubva ipapo ndakanga ndine zvikwereti munoziva here kuti unoita upenyu kuti unogona kukwereta munhu uchivhara chipande chemunhu uchitora chimwe uchivhara ndoupenyu wakanga ndamborarama iri yechimbadzo ndoupenyu wakambenge ndambopinda nawo iwo kuti upenyu kwambo usvika tasvika pauda chame kuti nditengese imba asi Mwari kana vachida kungoti azvife zvakaitika ndakaramba ndakatsungira kuti patime iyoka etema ndakati murume uyu kana ndakusiya asi ndakaramba ndakatsungira svika Mwari vandipa mashoko aimbotaurwa pakuroorwa vanga vakudzoka manje vanhu vava vari right ava kuti anokuchengetero asi vabereki vangu zvakadaro ka
ndinotenda vabereki vangu inini havana kuda kunzwa mashoko evanhu kuti anofudza mombe manonyazotambura nokutambura kwandaita ndiri kumusha ikoko ka munoziva kudhara kuti vanhu vaitasira mwana wokuti mwana wangu uyu anofanira kungochi kana nyange kutombotaura ndiri ticha kana ndichi afanira kungotaura mwana wangu afanira kurwa nomurume anotarisika kuti anoshanda anomukira but ini ndakaita zvinhu zvavangasingafungiri kundaitorwa nomurume wandaitochengeta bozi mwana wangu ndaimuchengeta ichokwadi saka asabereka vangu vakaramba vachindisapota havana kubva vambondidzikisira vaingoti nokushaya kwandaita ikoko vaitondigama tawina 5000 tawina 5000 zvikwereti zvakawanda asi tokwana ukavhika 5000 iyoyo ndakabhadhara zvikwereti takasara tisina asi amusai mari ngoti yangotenderedzawo tichishanda tichitenderedzawo tobva taramba tichiita zveecocash ndakaita zveecocash nemurume wangu kumatema tiita zveecocash munoziva kuti takati tikagara so vakukaya mumwe munhu zvikanzi naye murume anonzi hani kwemi tangatanyorera futi ndikatimubvunza kuti hamumuzive ndikatimubvunza murume wangu hamumuzive zita rake zvikanzi amaitunje ndorikuza mubva ndatongomuchena mebva atoenda amadzoka famba zvikanzi amaitunje murume anombonzani kati murume wangu anzi lake zvikanzi murume nyanzi awina mota zvikanzi indava zvikanzi zveshuwa ndakabva ndatoti mafanizi ndobva ndatoya kunokomba ndatodza murume wangu zvikanzi anonyepa anopenga zveshuwa akatofonera kuchopi zvikanzi lake awina mota kwafila chipepa chedaily board yezimbabwe yese ubulawayo imota rudziyo Renault Quid. Renault. Hey. Muroza ndakati mwari kana kuti inhera dzandinochengeta here. Takabva tawina zvisho mota iyaye. Murume wangu ndobva atengesa mota iya. Bosi ndakachiziva kuti mota ikazofa hatina mapana. Nyangwe takada kuti tifambe nemumota zvinhu zvakaoma. Azvimire mushe vanorabhadhira maschool fees mupamuda kudyiwa. Murume wangu abva atengesa mota iyaye. Vatabhadhira zvimwe zvasasara. Patasane mari shoma shoma. Murume wangu vanti amaiti ekokeshi kai. Tadi kuronga imwe business roti tiiti. Kama vafunga terei baba mozvikanzi ndafunga nditengesa hangu chimasandaki. Saka ndoziva kuti kutengesa ndo kwake. Ende nyangwe ndakada kutengeserana naye atengeserana naye murume ane chipo chake. Haukwane ba. Aindisira namatusipo toteka parodi. Unonoda kwaRarare. Anonzwa ndine box fan. Asa achisvika iyeka. Anonzwa kumba toma box kana matatu. Barato muta zvinoite zvikanzi arega nditishai. Amba atangoti agoda masandaki ake. Aitamuka kuma 5, kuma 4 enda pano temera nomusika yeye. Kunze kwa kuchena. Obve kuke kuma 12. Oya pa 10 pepa. Utanga kutengesa achishedzera achitengesa chitava ngezveko kesho wangu zvozvo. Ndobva tozontimwe musi ndatenda kwaRarare nini. Zvikanzi mama ndaona shop. Ndafunga nditese amuti mari ye 250 ndada kushandisa chii. Zvikanzi ona shop yokurenda zvinoite baratamboramba. Kati aiwa zvite kuti tore kurende shop. Mari hapana tozozvigona zvozotobva ndatakatara zviri hobo. Asi baba kangoita chivindi. Vatotodzoka zvikanzi andozobhadhira shop yayi. Ndazvimanje shop atomisa chii. Zvikanzi ndese akatanga kusati masandaki tiko pakona so kuti ashopuka anomboya shop yoti no shop ziwombombe wesati masandaki pakona. Kama ndikeko kwangu kokuyoko ndisikanamboyendi kana kushopi kokuyoko ndisongopiwa mari akanga chagomusikana imbatsira utengesa achinyarauta muna zvino. Alright. Ndobva tatogara pai inda ndiri kunda kuita zvekuyeko keshi yaita zvekumasandaki kwake masandaki yakutofamba handona bosi patakatengesa mota yake akabva takatenga airwave yeblue ndobva tanga kuenda kumandari wena achitengesa masandaki ake achiita se shopu iyo ndobva yatozara. Makazoenda kurini manje. Mabvunza kana. Ndakasanga kuenda ikoko ningi ekokishanga yavharwa. Ndakasanga ndakuchiende apo maSundays. Masaranga sawe. Ndakuenda maSundays ayayi. Unozonyara wega uzokwaza kuzvibudisa. Plus mari yako iringwa kumba usiku yaita yawanda ne. Mari yako chachiverengwa ichowanda. Saka zvinhu zvemurume wangu ndaimuziva kuti ropa remari anaro. Tuna shopu iya yatozara. Memwe ndakuvhura. Saka naana sapiki buzeza kuti zviri kungoendeka. Ndobva vatovhura imwe, vavhura imwe, vati amashopu atase atowanda. Vatondipira zvesecurity ndombotanga chiramba ramba. Wakazviramba futi.
azvinonetsa zvana mari zvichichi mama ndadi umboedza chichi mukutambisa mari izvo ndo zvavakaramba manje izvo kana ndichava kuramba ndozvinhu zvavakaramba manje zvoti kana panguva yekurarama zuva yawanikwanisa kusaiti wozokuronga zvandisingadi right mama rega ndezvesecurity pamwe zvokunaona hatingakwanisa kuita business 1 fanakuita mabusiness 2 muchida mari nekuku muchida nekuku ndabva ndazvishora saka semunhu anengaziva zvinhu zvake wabva wangoita nharo bva ngonotenga mainifomu avo bva watanga totitraina vanhu avo muground paipai nditomboignora zvangu nditomboita izvi zvinobudisa mari zvinobva ndasingangoda panhu panobuda mari chete ndangoda mari chese singaingobuda asi wakaramba uchishingira murume wangu kuti zvinhu zvake zvazvatoita security bay yatoita zvinhu zvautoita se zvautoendeka saka chinhu chandakanyodzidza zvoti kana munhu akasangana neproblem ndinokwanisa kuinzwisisa dambudziko rake enda ari kunyepa kuti haasi mbozi ndakabva imomo handina situation handina dambudziko randisingazive nemunhu akati ndakakweta munhu mari yakati ndinotora dambudziko rake ndoisa mandiri nokuti makapfuura nemazviri ndo ndakapfuura mazviri ndobva ndasota situation yekuti kusarira kwaita kuyekuika ndokuri kuita munhu uyu ndozvandaita imini saka kazhinji chacho ndinowanzoti kana munhu asidaroka ndinobatsira but chinozoita kuti vamwe vakuitiwo maproblem kuti vanogona kungouya soka wazati nyawo ndingada kukumbira munhu mari uyu akandipa handimudzosere ndoimwe dambudziko randinosangana machallenges andosangana nawo asi mwoyo wotsitsi wakanyanyisa bhozi ndakabvamo dambudziko irorero saka asi iye zvinezvi hatichitarisai kuri neramangwana mimi ndimunonyakuomera kaimimi musingatoti mari ibude saka kumberi uku accountant muri bhengi rese ndo zvarinoita haudi kuti ungobudisa mari zvisina vada unatsonzwisisa asi zvakanaka asi kuti zvakashata zvino maziso maviri hanzi mbwa mbiri hadzitorerwe nyama vanhu vanodzodara saka imi muri kuona ramangwana muri kurionawo sei tinotaura muri imi makaomera imimi tinatsonzwa kuti ramangwana rakamira sei ini ramangwana anokufungira vana wabhosi ndakuitira vana right ndine zvimwe zvandiri kufunga kuti ndakaitenga ichi chinokwanisa kusarira chichiraramisa vana ndakasofa ipopa ndakatenga ndine mamaini ndine zvimwewo zvimatipa zvandirifunga kuti nemastands andirifunga kuti bosi izvi zvinhu zvinopfuura zvinoona ndinofunga kuti future yevanhu yandofunga kuti mangwana vana vangu vanosarira vachirarama nepapa semunhu wangu ndichine mari ichiri shoma asi zvimwe zvezvinhu zvana mamaini zvimastand zvandongo ndikangoona kuti stand ndongotenga ndongoisawo muzita ranhingi zvingoti kana ndakwanisa kuzvivaka ndozvivaka kuti sezvo kati kana building mwana anorarama achichengetawo vana vake kumberi aiwa tapanza pamwe ndepekuti kune vakadzi kunyanya mazuva ano vanoti mukomana haana chaanacho mashoko enye edzidziso kwavari vanhu vakadaro wokuti adani mukomana haana chainacho imi wenye akanga ari mvudzi wemombe kwa maimuchengeta mashoko enye edzidziso kune vanhu vanotarisa kuti munhu uyu ane chii kuti ndidanani naye kana kuti andiroore mashoko angu edzidziso ndeyekuti chinoda munhu mwoyo wako uyu edza mukomana wako haana kana kuti anazvo kazhinji kacho mukomana anenge asina mwoyo wako ukanza kuti mukomana wangu haana munotangira mese pafoundation pekutanga kusateera vabereki kuti mubereki kuti ndinoda kutodana nhingika imba yako yadina rugare kana usingamude munhu iyeyo vakakumanidza kuti ndoda kuti mwana wangu rori naticha mwana wangu rori nadhokta mari haina basa asi chinodiwa rudo mumba inongona kunge mafiriji ese akazara zvese zvirimo but mumba musina rudo hauna peace hapana naimba ine murume wangu nyange tisina chatina changa tisina taidanana zvokuti kana kamwana kadiki anotanga kapasi nharo dzenyu ndodzifarira saka vanofanira kungoda munhu wako vane mari ava unogona kuona mukomana wako ane mari yake wamudewa hauna hako chaunacho wada mukomana nemari yake asi mumba machomoma unogara zvongochema anozoti makonda ndine mari yangu konda ndine zvinhu zvangu kazi ini toona kuti kudananaka zvifuna kuenderana dananai veclass kazhinji kacho
ndizvandowanzo kana uri uzoti uri teacher uka uchago wako class yako uzoti ako inangu ndasizonya uta dofu zvatana baba aigona handiti ndakangodawo munhu wangu iye kudhara vati ida mukoma kudhara zvatonzi unofanira kuda mukomana asina chainacho asi hazvisiri zvazvo namazuva ano notasiwo mwana wako kuti anofanira kuendawo ndizanamai achita kuti asanasisa kuti udzisa mwana wako asi usazomanikidza chandinotaura kuti munhu usamanikidze mwana kuti dawandanana namunhu akati imba chahaigari chinodiwa chinyakosha rudo kwete mari ndozvakanyakosha zvandinodzidzwa kuti kana wada munhu wako asi unotangira pafoundation pokutanga mukadzi wakaona mari yako batanidza nomurume yadza mukadzi uri kushanda ka bosi murume wako muda asina chainacho munofanira kuwirirana omubatsirawo pakapari kumuomera kunoti murume vachinge chivakadzi anoti vandirongonzwawo vamwe vanoti kana kuti anga asina kupedza chikoro murume oendisawo chikoro wopedza wograduate woita degree osema murume wanga ainayo yawo yaanoita zveshe yapanoti vakadzi tiri kutadza asi madasasa mufuture yake mukadzi yeupenyu wake ka haana peace mumba maanenge akazoenda inja ndinongoda ipeace rudo zvandingatoona vabereki vangu bosati vangu vakanga vangofarira kuti murume wangu angasingandishungurudzi taingowirira nenhamo iyoyo saka ikosa kundisapota zvikezvisowo nhasi ndiri breadwinner kumba kwedu murume wangu ndiye breadwinner kumba kwawo kuti kana kwasangana nedambudziko vanongofona kungoti tasangana vatongoziva kuti murungu wedu asvika saka ndinongopo vanhu kuti tinodiwa rudo handiti aiwa tinotenda nenhoroondo yedu nekuda kwenguva regai titi baba vatifambise vachitiratidza pamave nebasa ramakatanga muri vaviri muchidhonzerana zvichiita kunge zvisingaite asi yezvinezvi pane zvinoita se zvinooneka uye nezvinobatika saka baba tichataura kuti takubuda yezvinezvi muchinotiratidza ushandwa hwenyu huripo tinotenda zvikuru nekuti tendera kuti tipinde mumba menyu tichinzwa nhoroondo yenyu vazhinji vavo vanga vasingaizivi nesu tasingazivi tatichingoona vanhu asi tine zvakanda zvatadzidza isusu veSly Media pamhuri inoi chamuno imimi madaro manje chamakazoitira mudzimai wenyu wokukudai musina chamuinacho nekukutengerai kemfa nekukutengerai mushonga wokubvisa mapimples makazomurangarirawo here kunze kwekungomuroora zvakanaka ndakamuitira zvakakura ine ndichiri kuita rega ndingozvitaura ndakamuvakira musha uno kuHarare kune dzimba 3 dzandikamuvakira ndikutora kuti ndakamuvakira nemhuri yani nemhuri yake mastendi ari muno mahatitauri kuHarare ariko mamwe futi mastendi mota ndakamutengera mota idzi pachishona 2 ndikunyebe ndizvozvo aiwa tinotenda Mwari ngaakuitirei zvakanaka nekuti vashoma vanokanga mwaka wakabva asi tinotenda Mwari nepaakusvitsai handi zvedu tinoona kumashopu we are impressed when we see young people like you muchiita zvinhu zvinocreate employment vanhu vese vari muno mapana vandisina kupushira chingoro muno musantaura ndezvarini izvozvo kubva 2000 kunobata 2003 musha ndakabva ndichita zvokufudza matanga embudzi dzevanhu right kuti wese anoda kumushande kupi inini kumusha kwangu chaoriginal kubulawayo ndiri mundevere asi ndakakurira kumadziva kwachidembo kumusha kwaamai ndakapedzera kuona nababa wangu 1982 ndine 2 years ndokuzokura ndichichengetwa nasekuru baba waamai chisene muyandoshandise kuti kapiwa ndiye kwaamai saka ini nekukurawo kwakuchitsvaga dzinza rangu kwakuzowana baba wangu 2003 since 1982 makore ese usingazive baba wako usingazive kuti ava ndo baba but mararamiro acho kubva ndichikura haanga ari mararamiro aya akaoma ekuti ngoti munhu wese aida kusakurirwa mumunda aingofunga kuti tunje ngavayaite sei asakura tunje ndiye ngavayasakure anoda kufudzirwa mombe munhu wese aibva angoti tunje ngavayafudza mombe anoda kufudzirwa mbudzi anoda kutuma ndakanga ndingoriwo bhini remunhu wese asi ndinonyanya kutenda sekuru wangu baba wamai yangu ainzi George Kapia inova ndose nemi yandiri kushandisa iyoyo ende ndiye munhu akandipa nickname yekuti tunje harisi zita iyo nickname zita rangu chaindonzi Lucky Kapia zita iri amene ndokwanisa kutsanangura kuti rakauya sei ndakandirika munhu kaita kunge kangane musikanzwa
saka pachishona chedu kuna nemusikanzo anonzi nhunzva tunzva. Saka indaida kuteedzera zvaitaura vachiti iwe uri nhunzva tunzva iwe ahunzwe. Saka ndaibva ndati sekuri handisi tunje. Ndomawiri akaita isire kuti tunje kubva ndichitanga grade 1 1985 pachidembo primary rangu bva nemukurumbira tunje. Andabva ndarisiya zvekuti twamwana anofungidzira ndozita rangu chairo ndinonzi Lucky Kapia ndozita. Tozvitenda chaizvo. Saka parigeti titange ishoko ishi tozopedzisira kuseri. Alright. Rakamira sei basa pano pamusika? Ya basa rekufamba zvakanaka. Kune munhu asingazivi nezvetunje yamakosi shops mungamudze kuti chi? Tinomuudza kuti tinokurudzira kuti uyai mese neuwandu hwenyu muone zvakachipa. Totengesa midziyo yakachipa sirete. Midziyo yamunotengesa ndei? Tine makangu cups amurikuona anenge ari 12 maoriginal anoita $8. Tinezve maultima sets ari 5 achiita $3.30. Tine madishi mahombe ma90 liter dishi amurikuona arapa big dishi rinoita $3.30 rakadai kukura kune mwanzo ano. Zvinhu zvakawanda. Tine makapu ayo maclassic cup anoita $50 zvakare. Aiwa, tinotenda. Thank you so much. Panashe chikoni. Munotengesa chini chiwo muno? Tengesa zvakasiyana-siyana, melamine plates, makango cups kana maflask tinawo. Tinotenda maita basa. Munowanika papi pane vanhu vanenge vachida kuuya kutenga zvinhu zvakazara muno? Vangambindura pamusika. Vanhu vanotsvaka vachiti tora kuenda papi? Mushopu yani? Shop. Tinotenda. Thank you so much. Ndio shop yedu number 3 yakafesa kumusika. Nofunga murungona as you can see ndio yekango seti yese ilipo makango chero ni ma flask ni type ya flask ni mapota ya 3 piece kuzoto ma 5 piece ni gari kwa gari ni motor glass ndio ma plates atunoti mamila mai seti hapo ya shaka kungofanana ni ya muono ndio ma basket yedu iyo mabasket yematambula yemashishi then pana apa panoitawo mastove matublet nemawaniswet Sorry. nevakula box evakadzi zvemumusoro sinazvo zvakare vanofarira zvokurukwa-rukwa ndio atinoti maotimasetsa malanchi anenge ari munenge aringa ari 5 mune mamwe ari mukati. Ndiri kutaura nani? Muri kutaura naElma Masheya Mombe, wani wememba yeAmakosi. Ndoshandira kumusika shopu yakatesa kumusika wemavegetable. Kutunje Amakosi promotion yedu takatanga musi wa4 October. Munhu akatenga zvinhu $10 and above anonyora kuseri kwerisiti yake achanga achinyora zita neseneme yake, onyora ID number, phone number, address, onyora zvakare kuti tunje Amakosi kuseri kwerisiti, okanda mubox redu ratichange tinaro. Tichange tichiwinisa vanhu musi wa 19. Unozoziva kuti risiti ndeyani? Tinoiziva kuburikidza nezita raanenge akanyora. Musi wa 19 December kana achinge awina anouya nechitupa chake kuti timeke sure kuti ndiye anenge awina zvinhu izvi. Promotion yedu tinoiita tichida kutenda vatengi vedu kushanda kwatakaita pamwe chete kubva gore richitanga kuAmakosi, kuti tsigira kwavanoita kuti tisumukirewo pabasa redu.
saka papromotion uchange uchiwiniswa mapoto, mablankets, makitchen neat, mawardrobe, matv, mafan zvakangosiyana-siyana. Tichange ichitora vanhu 25 pashopu yega yega vachange vachiwiniswa. Saka vanenge vangoitawo laki, aiwa ukashayiwa unowanawo gore rinotevera. Zvakare vanenge vasingazive shopu idzi, munokangosvika pamusika munofunga mashopu acho akawanda, munokwanisa kuwana shopu yamunokwanisa kutenga. Kune midziyo yakachipa zvakare, munoya muchitenga chichitsigirana pabasa iri. Kunowanikwa zvakasiyana-siyana, midziyo yomba kunyanya madzimai yemutenge kuti mudzimai mudziyo. Tatenda. Pane zvamuda kuwedzera pazvotaurwa nasister? Ya, ndoda kungowedzera hangu kuti kune vachanyorera zviri kuhinwa nyange usipo unohina. Paunoisa phone number tinokufonera, tikangotaura newe price yako tinokuchengetera. Hatisi kuti asipo hapo, tiri kuti aripo tinaye. Usipo uri kwauri kwako ukangofonerwa ziva kuti zvako zvaita. Saka tiri kuti mutengo kutunje amakosi muzviwanirewo mukana yekuzviwinirawo mudziyo mumba. Mapedza gore rese muchitipawo. Saka isi takudzogerewo kune vatengi vedu, kandiro kanoenda kunobva pamwe. Takuti aiwa tinokutendera usakupera kwegore, aiwa chibataiwo neapa, aiwa ndofunga ndizvozvo. Thank you. Vakadzi vanenge venyaya vachawanike baba. Aiwa wanike. Vachawanike. Taurayi. Baba ndakanga ndiri marara mamwe kuti zvakaoma kwazvifunga. Wati naye Mwari pane zvamaida kundiratidza iri. Asi chandaona mazhineta Mwari ka. Arimona kuti imi maita zvongotengesa mukadzi wenyu futi makamawana mushopu. Iye zvezvimese muri kuita zvebusiness. Saka makapawana nekande pfungwa dzimwe chete. Ndakanga ndiri marara ekupedzisira chaiwo. Aiwa tinotenda Mwari. Saka makapawana nekande pfungwa dzimwe chete. Ndakanga ndiri marara ekupedzisira chaiwo. Vanonga kadaiwa komenta wabuda pa YouTube. Pamurungu. Zvikonekwa Uri kumhanya semunhu nditiro basa kwe. Iri kwaziramba rwaita kuti dhinya rino. Kana wakora pasiya ndiwe izvo. Ekupisa. Wakazodza dzakawanda bidiro. Roma mistake. Bangana. Ine shopu yatapinda ndo shopu yedu number 1 ndo yekutanga yacho. Maseta apa chimurunguona anenge angoda kufana bati ngoti dikayo bati tinombozama une patinokwanisa. Ndo shopu ye number 1 yakatarisa musika wemabhazi. Vanonga kadaiwa komenta wabuda pa YouTube. Pamurungu. Zvikonekwa Uri kumhanya semunhu nditiro basa kwe. Iri kwaziramba rwaita kuti dhinya rino. Kana wakora pasiya ndiwe izvo. Ekupisa. Wakazodza dzakawanda bidiro. Roma mistake. Bangana. Kanjani Zimbabwean hle silapha kothunja amakosi sithengisa ama-water glass, imiganu, izinto ezithelekileyo kakhulu. Umtengo yangikhona iyathengeka, kuthengisa i-Otima set, lama-tea set angikhona. Woza kothunja amakosi uzothenga izinto zakho zokucecisa ekitchen. Amakosi go. Sethunja amakosi tinotengesa midziyo yakawanda. Macomforter arimo, ma-Otima big. Uyezve tine mabranches akawanda muno muZimbabwe. Kubulawayo tiriko, Marare tiriko, Kadoma tiriko. Midziyo yedu yakaderera. Tinotengesa midziyo yedu nemaprice pasi kumubereki wese anoda midziyo yedu uyaise madzimai kuti mudzimai mudziyo. Tatenda.